Franklin. Mungatudza kuti mamuchita workshop yezvei, madzidzei and zvichaaplya kubasa, zviri kuaplya mubasa ramapresenta sei? Chekutanga ndotanga kuonga nekupiwa mukana wekuti ndikwanise kuita project iyi. Iyi project iyi iri maererano nemataboos ari muculture medu uye pamwe chete nemastories ane chekuita nemalegends kana kuti ngano. Saka tange tichi researcha about mataboos uye ngano dzine chekuita neisusu vanhu vatema. Pamataboos aya ndoona sekuti ndo pakanyanya kuvakirwa pamusoro peculture yedu kuti yakamira sei uye kuti isusu timbori vanani uye tiri kuenda kupi. Tikachiridza kuti munyika dzakasiyana siyana mune macultures uye mabeliefs avanenge vainawo, asi ivava vari kunyanya kumakoshesa maningi, asi isusu edu culture yedu tiona senge kuti hakuna vanhu vari kunyanya kuikoshesa, zvokuti isusu kuti tizive kuti tiri kubva kupi, tiri vanani, izvozvo zviri kuita mukurasika. Saka zviri kuita kuti tingoziva zvinhu zviripo asi kwatakabva uko hatinyatsokuziva kuti kwakamira sei. Saka patatichitsvakurudza maererano nemataboos, izvozvo zvava zvichiita kuti tive neudzami hwezvinhu zviri muculture medu, kunyatsozvinzwisisa kuti zvakamira sei. Saka izvozvo zvava zvichindibatsira pabasa rangu chaiko. Somuenzaniso ndine basa randaita. Somuenzaniso pane taboo inoti hatifaniri kutsvaira huri usiku kana kuti kurasa marara huri usiku. Saka basa randaita riri kuenderana maererano neizvozvozvo. Kutaura kwazvaitwa ndezvekuti zviri kubva zvaenderanawo zvakare nezviri kuitika mazuva ano. Somuenzaniso zvinonzi ukarasa marara usiku, marara iwayo anonyatsoratidza kuti umbori ani, unoita nezvei. Somuenzaniso zvinoita senge kuti ievidence yaunayo iwewe inonyatsokubudisa pachena kuti umbori ani iwewe. Sezvinongoitwa kana pachida kutsvagwa, zvichida kuti pane nyaya yaitika kana kuti pabiwa kana kuti pane munhu aurayiwa, pane vanotouya vachitoongorora kuti pane evidence here inonyatsoleadha kunhau iyoyo, zvokuti vanobva vaunganidza voona evidence yachona uye zvobva zvaita kuti munhu wachona anga achitsvagwa kumita crime yachona kuti akurumidze kubatwa. Saka ndo zvinongoenderana nebasa rangu. Rinoratidza kuti inini wacho ndimbori munhu upi, ndakamira sei. Saka izvozvozvo zviri kuita kuti basa rangu rive neudzami, kusiyana nemashandiro andaita ezvinezvi ndane ruzivo rwakawanda pamusoro peculture yangu kuti tiri kubva kupi uye tiri kuenda kupi, uye kuti panhau yekuresearcha mabasa zviri kundibatsira kuti hakusi kungoti ndangoresearcha kamwe chete, hakusisina kumwe kwandicharesearcha, asi kuti weki rako, basa rako rive neudzami, rinenge richida tumainformation itwotwo tokuti uye unoita kuti basa rako rive neudzami. Tatenda.